The regime in Harare has denied Honorable Munyaradzi kufa hakutizwi at Kufamunya and his team permission to deliver food to our chief administrator Senator Jameson Timba in the Avenue of 78. Ashiperi moshe muri Zimbabwe, the regime yarambidza kuti aiwa vana Jameson Timba in the 78 vavigirwe chokudya muusungwa. Sana bina mashoko abudanyuka pana pa page Citizen Coalition for Change nema pictures avakambana as evidence. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Ndonyora vachiti they were arrested 2 weeks ago for celebrating the International Day for the African Child and were denied bail on trumped-up charges. One of the women among 78 was brutally assaulted by the police during arrest, suffering a broken leg. Her child passed away while she was in custody, and she was denied permission to mourn and bury him. We are not yet free. Vanobva posta nema pictures aiwa variko ku prison vakatotakura food vachiti aiwa tarambidzwa kuti tideliver food aiwa kune hama dzedu vanhu vari muusungwa nana Jameson Timba. Aiwa chimotudze mafunguro enyu zvinhu zviri very very touching kuti chimbofunga kuti dei wanga uriwe waifila sei unyazozva kuti aiwa mudikani wako ari muusungwa vati uramidza kumuvigira chokudya. Aiwa ndokuviolator kwema rights. Tudze mafunguro enyu pine comment section yedu, musangano subscribe kulike chino on the bell icon.